Welcome to Zim Celebrity TV. Tadzoka nedzimwe nhau dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. MyTT has come out guns and blazing vachinyomba Kate Masomera. It has been so long vachingotukwa asi nyaya yabvira pakuti MyTT vari kunzi naKate Masomera uri kufara kufa kwababa vaMadam Boss. Saka vanhu vari kuti aiwa imimi nemo MyTT pavakafirwa makafara, saka sei muchidaro. Saka hondo yemarudzi yabva yatanga because MyTT vabva vanyora paFacebook pavo vachiti ivo gumbo rako iri Kate randi inspire kugadzira zvingaka finisher haris edited rako ritori island kuzoti maoko sechikwari kurambwa neweather yemuchando kuita kunge chikehe. Izvezvi zviri kutowedzera than kuti zvipere kuita skin paralyze uri kuchando kunema special doctor. Mari yaunonwa kachasu, invest in your rotten skin. Chicha unotaura patotaura iwe paradzai. Wauya iwe wakaparara kudai tsvina kunwa nepafone sis. Ndo zvataurwa naMyTT. Vakatsamwa vari kudedzera tanzi kudzora tsvimbo nekuti gudo rabata kumeso. Wazozvinyanya iwe Kate, unonditukira vana vangu. Inini handimbokutukiri vana vako, mhuri yako inondituka. Ukatarisa munin'ina wako yeyuyu Masomera Widorini ane vana zvirema, but ini handitauri nezvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Handitauri nezvamai vako vanosera vachitaura zvisina nebasa. Mai vako vanohura asi uri busy kuda kutaura nezvevana vangu. MyTT vaenderera mberi vakati ivo imba yedu iri kubudiriro yakavakwa nababa vangu vakatisira nhaka. Amai vako Kate havana kana mafamily planning ideas, vakamitiswa nezvidhakwa nevapfuri vemagonyeti. Ndosaka uine many colors pabody uri musanganiswa. Ndozvataurwa naMyTT. Unongoziva mega MyTT kamuchacha kutaura vanotaurisa too much. Vakazoda kutaura unongoziva mega vanoburitsa zvinhu zvinorwadza zvisingadi kunzikwa Kate Masomera. Munongoziva megawo. Isi hatiri kudaura zvakawanda asi kana makatarisa handizivi kuti munoti kudini hazvo kuti ndiani ahwina ndiani ari kuhwina panyaya idzi. Asi isusu we think most of the time MyTT vanouya nemafacts. Vanotaura havo chokwadi, havazonyanyi kutuka munhu for no reason sezvinoita Kate Masomera. Mukatarisa nezvi vari kumukutsira Kate Masomera naDoreen Masomera namai vaMasomera vacho Kate Masomera naDoreen vari vese vari kutuka MyTT. But MyTT vari kudedzera kuti inini handisi kudzora tsvimbo nekuti gudo rabata kumeso. But MyTT zvavo vana Tom Jones one man one kokiro ndiye mumwe ari kumira naMyTT ari kudedzera kuti nyangosvikawo sei handimbofi ndakasiya MyTT ndomira navo munorwadziwa nekuti vanogona kuimba kudarika imimi. Handizivi kuti munodii asi MyTT kuimba zvavo number 1 vanga vakanyarara vari zii, but munongoziva mega Kate anga achingovatokonya enezvi vatoputika vakutaura vakuenda uku.